Right, wagwan people, wagwan everyone. Salbunan, welcome to Zim Reality ITV. Para patnongwa my latest. Patnongwa nyanzi chipisa zitika mu Zimbabwe. Nyanzi ne pana pande Ndunge youth ndifunga madesa pura. Tina video nega nchita pana panchukura tidze kuti Ndunge youth anenge ari kurwara nemusoro anenge ari kupenga. Saka izvo zvita one reason why I penga. So before saunda kwanza video racho reason why I penga Ndunge youth. Angotanga nekusimbisa nekukurukotedza tangosvika pana pamuzuva nhasi ndichingoti welcome to Zim Reality ITV. Please musati mabva panapa, don't forget to subscribe kuitira kuti musapostwe nemalatest andizokanda zuva nezuva, mwaka nemwaka, hour nehour ndichikukanda malatest anenge achiitika. Right, nyaya yakamira sei? Takona ka video kandunge youth achipwanya mota achitanga ari kupenga achirekodwa video pakaita kakupokana kawani wakasiyana sana mwachiti ndezve kutamba nepfungwa dzedu, vamwe vakati my strategy, vamwe vakati ari kupenga zveshuwa, vamwe vakati madrugs, vanhu vakati zvakangosiyana sana mushure menyaya iyi. Saka izvi zvindazoya nereason why ndunge youth aipenga. Nyaya iripo ndeiyi. Syntax music. Sound jaloux. Hakuna benzi rotenga benzi, hakuna benzi rochaga ipanzi, hakuna benzi rine hama, mapenzi ese anembama. Vese vanotindo penga, Vautindo vanopenga, vese vanotindo penga, Peje saurundi munopenga, oh kana nchipenga, Nemi ovut munopenga, oh kana nchipenga. Mapeja anozivana nekuti avafunge, avasunde, vega vanvenge, indi vasunde, vasanitange, Mwari vatonge, Mwara varange, usasi. Right, mure Zimbabwe reform ngozviona kuti inenge yanga iri strategy mutactic yoti mbotara nezvandunge obva wazokanda chingoma ane collab rake nyowani na Soldier Love inonzi kana muchiti ndakupenga newewo unotopenga. Saka boys, let's support Zimdancehall, let's support local talent. Tonotsvaga song iyi then toita se toinzwa, toidownloada, toiedza kumapati, toiedza kumafunctions, mabhawa akavhurwa, toiedza kumabhawa tichinjwa tichifara pamwe chete semhuri yeZimbabwe. Ndofunga vachinzwa chingoma icho ready, ndofunga munhu angokomenta pasapo kuti machinzwa sechingoma chiri sei, machiona sei, but ini ndangoti 5 stars zvakangonaka zvakaita se zvakadaro. Aiwa strategy yemangoma yekuti zvimbotise timbotaura nezvemunhu, aiwa ndakazviona bo zvakatoshanda bo takatana nezvake Ndunge youth. Big up yourself my young star Ndunge youth, more works more blessing my star.